Bamnino vamatondera kuno. Naigu. Wachira pamoto shuwa. Unongotungoyo pamoto mbomo kunyange moto wachona hawa kudzima pati. Apa ndadatu kuti ndida kuwacha. Ndada kuzendo kuwacha kawane mkomonyi pa. Time manje kagulezi bwazi butsi yero lopinda parwendo. Yesu asima ndo tudzokera. Patofamba ya ndifana kuti ndidzokere nasi ndifana toranda ako nasi. Atinozobvunza kakwakuriseko. Kunyama panda kuri right maigu. Right. Zvinofa ere. Zviri kufaya hako kwezi totazivani hapana. Asi wakavhurwa. Kunyama panda? Tambobvira takavhura. Makavhura? Takavhura. Bamni. Munozva musazisa? Takavhura maigu. Vanhu vari kutouya achitongwaitira zvavo vachitongo. Imi mukutaura chokwadi here? Vakavhura? Takatovhura izvo. Kuvhura? Blatike. Munodarira nyaya dzekune chitoro. Aiwa, it's a national issue. Iwe national issue kuti chii? Atitotaura kuvhura. Samutaura nezvebata. Une makumu. Zviri seko Blatike. Ndebve zvise. Kuri seko. Saka kuti vakavhura. Akuvhura takatovhura. Akavhura natoshambisikwa nazve. Rakavhurwa ivheri kana. Zvarini? Isati nomata lockdown kesi. Pakatanzi lockdown rakavhurwa ivheri kana kubed bridge yacheko takatovhura izvi. Mudhara. Zveshuwa. Saka ndotora foni yangu ndifoni ndesha. Rikandofonero wangu. Aiwa, sakavhura. Akagood news aka. Mati mana ese. Kondaimbozire. Zvoti mimi Gulezi kana Blatike andizokutaziva zokuitire plan muri wangu. Aiwa, urevese. Ndingokupinzirewo ndini gadi ndichitopinzira zvinhu zvako. Mama maiguru utadza kupinda. Halo. Zvanzi rakavhurwa. Kana mutone mari munogona kutondisira muaccount mo. Ndakushaya namba dzacho. Masinde tomaziva. Ndikutoshanda ikoko. Ndinokupinzirai musati. Ndazongonyepoka kuti ndini kakokuedzera self-raising. Aiwa, kana. Mireti fone zvedu isusu vanedzino. Mautofonera wadhira wa. Rakavhurwa? Yes. Mairumbi. Uri kupiwa usingadere foni naisha mwana. Muzoti dzimwe nyaya. Rekunyama pande rakavhurwa. Hatikutoshaya neza. Vandouya tichoita plan. Aiwa. Uyatite madhira acho uyatigadzise nyaya dzacho. You know I was restless. Chibhodedza mainoko. In fact, I was speechless. Ndodzikona bamino usandibvunze sina basa kadi. Svika kuno izvozvi. Chitoziva. Ndozvandokudira ka. Vava kuspread. My guru. Mama todzawani. Good news bamni. Good news. Takavhura takavhurwa ero. Matima nese takatovhura vanotoshanda bed bridge akwese. Tatoshandisika nazvo. Aivhumirai kamai mukatora mike mega. Ko ndine dhiri kamdara mukuti kwakavhura. Tauretize Blatike torova madhiri. Unotopinda machete. Tauretize. Unopinda machete. Ndopatiri kudana. Uzi ndine kafiti. Tike. Aiwa, imbomira iwe nayo. Fit. Ndazozvifunga aiwa atorowa hai masmosmowa baba panyama panda tiri kupisa enderano vakutouya baba nezviro zvatoshandisika vasitoziva bhozi kana iwe vanhu vese anotoya nemombe dzavo nembudzi totoya zvikwane bhozi vanoya nezvinhu zvakawandisa kana mombe futi mutopinza nemombe babaka dhibha racho rakakura rinotakuravhisi vamini makakwana here ndozvaunganisisira basa rangu icho wakakwana Blatike mutikwaniro kwamakakwana Blatike kungotaura ibata hapana kudaidza iwo atindobasa rezveutanidzona murume mukuru zera renyu rakatovhurwa dhibha makaona kutoba bamuneno akadhibha avana kukwanava munozoti vakura vakura ipapa shanduda mari yeairtime yangu aiwa unganisireka ndifundira vanhu iwo kuta zvedhibha bada kuti ndomashura akaambokuti ifona era bati kuvhura vatovhura mire tora mabhodha mudhara ivi mukutaura zvedhibha mabhodha ndikapinda ma ndikakurongedzera bhegi zvakutoshata ndakandikutoenda nhasi ibepa Turepusu dzenyu munoenda nadzo dziri nyoro kudaro pfeka dziri nyoro. Ndinozumburudza ora. Kuzumburudza chii? Mukataura nyaya dzibhurere bonde manjeni.